Uri bana? Kurifamba zvishoma uchitanga wakatsamwa mudzimai. Mambotsamwa. Sikachi, asa wadu ndine kubasa. Wanzina unoenda kubasa. Wandene uchi? Ndoda natuwe pana. Pinda. Kwakanaka? Ya kuraisi. Unondena mota wabuda mumba? Nditi motikari ndakudirira fiyo yazara nditi. Yazara? Fizi yangu mwana ndakabhadhara nditi. Chikafu tenda kutenga makusena ni? Saka ini nichamboenda kubasa. Ndoona kuti ndine mari ya. Iyi 120. Ndiye musoro, data nemanews. Ndichadzoka next week. Iyi 120 yakakwana. Kuti kusvika kubiridzirwa. Wachichi 120? Musoro, data nemanews. Kumwana zvainzi wadaenda trip 1? Yekutrip ndiri kudzoka next week. Uchibhadhara? Ndo yanchibhadhara. Kuri kudiwa 400? Ndo yanaya. Acha unondipa $2 yangu ka? Uchi kuiremember? $2 yakakwereta musati abva kushamba patollgate. Ukati hanzi ndo mai Ruimbo ndipo $2 ndosvika ndikupa tisika kwarara unondidzorera $2 iyoyo. Saka nai mai Ruimbo. Kana kuti wakanganwa because ndakazvinyora muchibhuku. Hanozvati ukandikweretesa mari ndonyora pasi. Ndakatonyora muchibhuku kauda ndinotora chibhuku. Ndozviziva mudzimai wangu. $2 ndo yauri kunetsera $2 ndakupa mari yese mudzimai wangu. So hausi kuappreciate zvichizva ndaita kuti grocery ndatenga ndakusira mari yedata mari yemanews. Alright. Fizi yemwana ndabhadhara. Fiyo ndakudirira. Baba Ruimbo ndo appreciate makaita basa pa ndokumbira kuti $2 wakakwereta. Aiwa mai. Kana wangotora kuti uri kukwereta unenge watora kuti uri kukwereta ka. Unofanira ngondidzorera $2. Ndikuziva $2 ndakakwereta mudzimai wangu. Saka ndoida. But izvo hausi kuappreciate mari yandakusira here. Ndati wani maita basa. Nezvisi zvandaita. Aiwa maita basa mandisira mari yemanews nekurinywa malocks. Aiwa unofanira kuappreciate mai Ruimbo. Ndofanira kuappreciate. Appreciate. Unganetsera $2 pamari yese ndakusira. Handi wakakwereta. Ndozviziva ndakakwereta. Pandinji kukwereta unchiti mudzimai wangu. Zvimwe zvinhu ndezvekungojegana. $2 ndo wangazobvunza izvi. Next time kana uzova ndezvekujegana unongondokumbirawo because iwe kana wakati ndikweretese $2 saka ini ndindotarisira kuti inofanira kudzoka $2 yacho. Aiwa mai Ruimbo $2 aiwa unofanira kuappreciate. Pane zvinhu zvese zvandaita izvi. Unetsera $2 mudzimai wangu. Handi ndeyangu. Aiwa. Saka unondimari $2 yacho. Ora ndichatumira kana ndichauya nayo. Saka udingondipa pamari yei $2 yacho. Aiwa but mai Ruimbo uchimbo appreciate mudzimai wangu. Zvimwe zvinhu ndozongosiya ungoti no it's okay murume wangu. $2 yangu ndoda kutoishandisa pano zvainoda kushanda $2 iyoyo. Wangoitora uchiri kukwereta saka ndoida. Mai Ruimbo so. Mfambe bo. Alright. Vakadzi soka. Vakadzi appreciate wakuma. Wamusira mari yekuruka musoro. Wamusira mari yedata. Wamusira mari yemanews. Mwana wabhadharira chikoro. Motikari yake wamudizadzira fiyo. Chikafu watenga wasiya chese. Umudza ndodzoka next week ari kubvunza $2. $2 cheche. Vakadzi vanofanira kuappreciate vedu. Aiwa.